nyaya ya 2030 haisi kubva kuvanhu, iri kubva kune maopportunists anoziva kuti vane shanduko yeleadership. Inonzi vaMnangagwa vanofanira kuti vapedzise vision 2030. Mukoma, vision 2030 haisi vision yemunhu, ivision yenyika. Asi reason iri kuita kuti vati 2030 ndendi chipo haisi chete kungoda kungonzi ari kuda kunga vari mupower. Reason yekuti vanoda kuchengetedza zvavari kuluta, vanoda kuzviprotecta kubva mukuti vasazotongwa pamhosva dzavari kuparira nyika. So vanhu vose vamuri kuona Mukoma vari kupusha chinhu cha 2030, imbavha nemakororo, maopportunists. Vakuru vakati anonzwa mudumbu ndiye anosimba nekuvhura door. Veruzhinji kana vari kuda rugare havafanire kuita makundano ekukumbira vachinogwada kumbira mota kuna weakness. Hapana munyika munomu anotsvagirwa mhosva ikashayika. Even ivo vakuru ava takaona madhoketsi awani akanga akutenderera mazuva avadzimwa. Vese vana mutsvangwa vakanga vakunzi ane mhosva yakati, nenga ane nyaya dzakati, ngana ane nyaya dzakati. But you will be setting a very bad precedent kuti kana maita fallout nemunhu motanga kuchimutsvagira zvinyaya. Ndine mubvunzo to the 8 million adults in Zimbabwe. Mune shuwa here kuti muri kuti toramba tichishungurudzwa nevanhu less than 1000? VaMnangagwa vazvisara, he has allowed himself to be surrounded by fake loyalists and opportunists, people who are not principled and evil, because zvinenge zviri kuvanakidza vakukanganwa zvakaitika nezuro. Ivo vane vanhu vari kusimbisana navo kuti no, zvakada kudai tichadai so, ava vakada kudai tichadai so, ichi takamuvha dombo iri takaribvisa tikagadzira ichi tikadai. But it's very sad and unfortunate because vanhu vanofanana nekitsi yekuti mukaisa pakona ikange isisina kwekuenda, the only way kuuya nepauri ipapo. Ndiri kuziva kuti zvandiri kutaura zvinogona kukurwadzai, zvinogona kukubohwai, asi ndafanana nemunhu ari kukusvinai mota. Vanhu vari kunze uko vakanzwa achichema vanovhuna kufunga kuti akuurayiwa, but vakazosvika padhuze vakaona kuti ari kusvinwa mota, vanozoandastenda kuti aiwa ari kubatsirwa.